vakomana vekumaCentral panguva ino yavakutya manje patoona kuti aiwa voreceiva aiwa mathreats nemaassaults, patoona kuti vanouya vachinzi ngavaevacuate nokuda kwokuti mwana waVP aiwa Mohadi aiwa ari kufanira kuya achigara in that place noda kwokuti aiwa iri kuonekwa kuti ine some mineral deposits. Saka pana mashoko anobuda pana panosirisa zvanyatso kuona kuti munyika yeZimbabwe vakomana freedom tichatai kugugula kana ikurota kuopen kuti wasubscribe like on the bell kuti pakoswa vanoposta mapictures amuri kuona pamwe chete namai Katsamudanga vanga vachiexplaina about this brutal act yakaitwa aiwa nevakomana vemutemo. Vanobuda nyora chiti residents at Manzou farm in Mazoe, MaCentral, are living in fear after they have been told to evacuate the farm to pave way for VP Mohadi's daughter Abigail to take over. Abigail is ZEC commissioner. Domashoko anobuda panapa ari kuonekwa kunzi aiwa Abigail uyu ZEC commissioner panapa ari kuonekwa kunzi aiwa ndiye ari kufanira kugara for that place. Panapa tiri kuona kuti this mother vanonzi amai Katsamudanga vanoexplaina the harassment yavakaitiwa kana kuti mapurisa zvavakaita zvionekwa kunzi papa nemakomba akanga acherwa but mwana wavo anofushira makomba iwayo pafamu ravo and then the police assaulted vakavatora vakanotanga kutreatina mwanayo kuti ataure chokwadi but kunyange zvake akazoreleasiwa. Panapa tinoona kuti this act vanhu vanyatso kuona kuti this is inhuman munyika inoonekwa kunzi aiwa inyika yemaZimbabweans but maZimbabweans ari kufaita another Zimbabweans. Zviitiko zviri kusirisa aiwa nezvimwe zviitiko zvinoonekwa kuti maChinese munovaona kuti aiwa vari kupinda vachiataka macitizens but chokwadi chacho chinenge chinyatso kubuda at the end of the day munoona vakomana vekunze vari kuonekwa kunzi aiwa ndo vari kuluta maresources kuchibenefita vari kumusoro ndo vanozongosara vachizongoreleasiwa. Tudze mafunguro enyu motudi pamusoro pechiitiko ichi. Pina comment section medu mudze mafunguro enyu, so subscribe or like, so turn the bell icon.